The Police General Mutamba vachizovhura hombe manje. Takaona aiwa kugeza kwakaitwa maoko nemukomana aiwa Mutamba aiwa the letter circulator yesterday aiwa achiti aiwa idzi nhau dzemaprotest idzi handina authority kuapprova or kudeny such applications. Panapa achiuya achidistenza pamusoro penhau iyi iye kuzivikanwa kunzi is the Police Commissioner General. Nyembe dzainadzo aiwa ndedzekumusoro-soro. Zvinozoratidza kuti mukomana uyu ageza maoko akachibvisa maissues awa, and at some point anogona atouya atogranda kuti vakomana aka ini ndinoziva zvangu kuti these protests they are necessary, but kungoita any silly move zvinonditakwira. Garai zvenyu maenda kumwe. Sana pinda mashuka mudanyira panapa noto subscribe like watombe bell icon. Tipinda BBC mudanyira chiti ZRP Police Commissioner General Mutamba pulled gesture on a planned 31st March uprising by Geza Revolution, arguing that he doesn't have authority to approve or deny such applications. Counter to stop 31st is set. Since when did people started to notify JOC for demonstrations? Pakaipa ndo mashuka mudanyikwa panapa vachiti aiwa kutanga rini kuti vanhu vachida kudemonstrata vanoenda kuJOC kuvononyora maapplications avo vachikumbira permissions to demonstrate. Panapa muchimona mukomana acho achiramba achiti aiwa ini handina authority, asi achinyazozivikanwa kuti aiwa ndo mukuru wemapurisa. Zvinoratidza kuti aiwa this guy chokwadi ari kuchiziva zvake, anyazochiziva kuti apa pakaminama panokumbira mushe pane munhu pasi, ende zviri kuda vanhu vanotozviziva. Mashoko anyatsokubuda aiwa vanhu vanyatsokuona kuti aiwa this is now aiwa the end of the beginning, aiwa kutanga kwezvinhu kwakupera manje, the real thing chava kutanga manje. Tudze mafungiro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi, vanhu vachigaina confidence pamusoro pemaprotest iwaya. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. Musaona subscribe like wachinotaura bell icon.